Ndinoda kutaura chokwadi pamberi pedare raEdmund Godora. Ndinoda kutaura chokwadi pamberi pedare raEdmund Godora. Zvese zvandicataura zvichava chokwadi. Zvese zvandicataura zvichava chokwadi. Kwete manyepo. Kwete manyepo. Mwari ngaanditungamirire. Mwari ngaanditungamirire. Mugara henyu pasi mutsanangura. Taura henyu. Pamusoro. Ndakati nerimweni ramazuva ndiri kuHarare uko ndakafonerwa nechizukuru mwana wanzvadzi yangu akati atete ndauya ndichibva kwandiri kubva ndaona pamusha penyu pana baba apa pane waya pakakakwa waya munyaya yacho muri kuiziva here? Ndikati isiro yaiye yatakambosvedzerwa nasekuru vako naanjerere here vachiri vapenyu vasati vashaya kuti pamusha pano pakauya vanhu asi vanhu ava vakauya naprince ndanga ndichirwara muroora wenyu anga asipo amaitsitsi maitiro nyaya yacho here zvikanzi ndofunga ndino ndikati alright paita sei zvikanzi pakakwa waya paiswa toilet paiswa mabhodzi ndipo pamba saka ndati ndikuudzei kuti muri kuzviziva here? Ndikati zvakanaka ndobva ndamuti ndiri kuuya ndobva ndagadzira inini ndobva ndatsvaga mari ndobva ndakwira ndobva ndauya kuno ava sisi vangu ava ndo vakatanga ndofunga mambo wangu munozviziva ndo vakambotanga kutaura ndobva tachiuya ava vanga vasipo manje vakafamba ndobva ndauya inini ndobva tasvikotaura nyaya iye ndichivatsanangurira kuti ndauya ndaona pamusha pane waya pamusha pane toilet pane mabhodzi asi ndo nyaya takamhanhara yamakatiti takanzwi pano naishe vedu endai munokaka waya kana vauya vazobvisa waya vapinda modzoka zvakare kuno isusu ndobva taenda bvatanoisa waya ndobva tadzokera zvedu bvatanogara waya yakaita zvokupunzwa hanzi yakaita zvokuroverwa nemotikari vachipinda mukati nanhasi waya yacho pamba pedu isusu hatina ndobva vapinda ndobva vaidimbura ndobva vangoita zvavakaita ini ndobva ndauya handina kusvika nekumba pano ndakasvika ndikataura ndakangosvika pano ndichitaurira pano mambo ndichivaudza kuti vazvizive kuti ndo zvakaitika mambo vakandiudza vakati ndichisiya ndamhanhara kana ndamhanhara inini ndonhingirikina vochitumira masamoni tadaro ndabhadhara mari yokumhanhara pane munin'ina wangu mwe akasumuka akati ishe zvadii kuti masamoni tisiye tamasenda nekuti tine motikari ishe vakatibvumira vakatipa mupurisa masamoni akaendeswa masamoni aendeswa inini ndakabva kunoku ndakurwara ndobva ndasvika kumba uku ndichirwara ndakarara asi ndarara pamba paya ndakapedza mazuva anenge 2 here kana kuti 3 ndasumuka ndakuenda ndichienda nekugeneral hospital kwaMutare ndakasvika ndatopinda ndatopedza kurapwa ndamumotikari ndakuenda kuHarare ndakanzwa kuti ndapiwa rimwe samoni inini ndasamonwa zvakare kuti ndiri kufanirwa kuuya kuno kudare musi wa2 ndikati zvakangonaka nekuti musi wa2 wacho mambo vari kundidawo ikoko tozongonosangana ikoko tonzwa nyaya yacho kuti inyaya yavakandimhangarirawo inini ndeyei kunyange akandimhangarira wacho ishe wangu ina handimuzive haana kumboona hatina kumboonana asi ini ndakamhangarirwa asi musha uyu wakatengeswa ndewa baba vangu baba vakandibereka inini ndiri tete wevanhava baba vakandibereka inini havana kumboti musha wavo unotengeswa baba vakandibereka inini vakati musare muchengetedze musha mugare nemhuri tarisa zvinoita hanzvadzi dzako idzi havazive zvavanoita sarai muchengetedze musha uyu ugokura vana kana anenge ashaya pekugara kana mwana musikana arambwa anodzoka achigara apa nanhasi musha iwoyo uchiri kuteererwa marisiti ari kupima nsisi marisiti musha iwoyo uchiri kuteererwa kuti chiteerera musha iwoyo tozongoona musha uyu watengeswa hatina kutaurirwa kuti taakutengesa musha ana atete tisu takaberekwa nababa ivavo vakasiya mushava baba vangu vakasiyirwa musha uyu nemukoma wavo Sweet sabhuku anozviziva kana ari pano sabhuku ini sabhuku vedu akataura kuti ndakazoti kuna chibata Inosi handichakupi pamwe pekugara chigara pamba pemukoma wako apa asi nhasi ndosvika musha uyu watengeswa waparadzwa ndisina kuudzwa
ndonzwa kuti vakadya mari. Ndakambotaura ishe wangu munandiregererawo. Ndakambotaura kuti ndinonzwa kuti ndikakumbira DNA test pano. Ndakasumuka ini nevavava. Nenini nouyo musikana mudiki uyu. Ndikaenda kumba kwemusikana uyu anonzi Shelter. Ndikanoti Shelter ndiri kunzwa kuti wakataura kuti hausi mwana wedu wekwanjerere. Ndezvechokwadi here undiudze. Tione zvekuita achibvunzwa nemukoma mukuru uyu. Shelter uyu akaramba uyu. Asi nhasi tinonzwa kuti akatopedza nazvo akaenda kune madzibaba wake vasara kuti vagadzirise zvavanoda kugadzirisa. Apa vari kuuya vari kutitengesera musha. Ishe wangu uyu mukomana uyu ndisinganyepe kana vanhu vachida kundipupurira pano. Vachida kundipupurira pano DNA test ngaitwe. Mukomana uyu murora wangu mukuru amai vake uyu vakauya vane dumbu rine 8 months. Vakadzingwa nababa vangu vakadzokera kumusha kwavo. Vadzokera kumusha kwavo vakadzoka baba vangu vakurwara inini. Baba vangu vakurwara inini vanga vasikachagona kusumudza zvinhu. Ivo vainosi vachibata vanjerere vacho. Hapana chavanga vachagona kuita vakadzoka uya azvarwa. Baba vangu vachiramba kuti haasi wemumusha mangu. Ndozonzwa futi kunzi pane mumwe munin'ina wangu akataura kuti anonzi Maginjerere. Akataura kuti akasangana nemurora amai va uyu mutaundi mamutare. Vana baba va uyu vakamuti tete Magi ava ndo baba wa Prince. Magi uya ndobva andifonera futi kuHarare. Ndobva afonera ava. Saka ini ndiri kushaya kuti ko zviri kufamba sei kuti vatengese musha. Saka ndakazokumbirawo DNA test kuti iitwe. Tivaone vacho vanotora ropa richiongororwa tione kuti vana vedu here vanotengesa musha tisingazive. Vana vedu here vanotengesa musha tisingazive. Ukanditaurira inini tete vake akandiudza kuti ane dambudziko uyu. Ishe wangu munofunga ndingatadza kubatsira mwana wanzvadzi yangu. Iwe Shelter kuti urorwe kuti ukure wakakurira kumba kwani. Wakatadza kutaurira neyo taurira inini ndinotyisa utarisa kumeso kwangu. Sorry ishe wangu. Regai ndikumbire ndibvunzewo. Ndoda kuti mumubvunzewo. Sorry ishe wangu. Ndoda kuti ishe wangu sorry ndiregererei. Ndinotadza. Asi ishe wangu ndoda kuti mundibvunzire kuti vaigara kumba kwani. Tichapa nguwa. Pane kuti vazotengesa musha kuti paradzira musha tisingazivi. So baba vangu. Mapedza here utaura? Ndapedza ishe wangu. Zvakanaka. Ndiri kuona pamarisitsenya apa pana Thomas naMaria. Maria ndiani akanga ari bhadharwa mutero? Mukadzi wa Thomas. Mukadzi wa Thomas ari baba uyu. Baba iyi anzvadzi yangu mwana wa baba wangu. Uyu paakanga ari kugara baba vake vakanga vachigara pati. Mudzimba dziri kugarwa nemukadzi uyu ndo dzimba dzatakakurira wesu nababa vedu. Vaibhadhara mutero ivo babo ndiani? Baba vangu vachiri vapenyu ndo vaibhadhara. Vazofa baba vangu inini. Anzvadzi akasara mumba mune mukadzi wake uyu ndo vanga vakubhadhara. Baba uyu havana kubvira vakabhadhara. Havana kumbobvira vakabhadhara baba vauyu nekuti vakakumbira baba vachiti ivo vanoda kuti vanhingirikine vaone pekugara vagotsvaga stendi yavo baba vavadzinga nenhaurwa yandiri kutaura yemukadzi yeyu nevana. Chetiri kuda isusu ngechekuti hatisida kuti tishandisirane hasha. Tinoda kuti tifambe nenyaya toitsetsa zvakanaka. Pane dambudziko pooneka kuti dambudziko riri pakati. Topagadzirisa poswatuka. Ingawe riri dambudziko rekutengeswa kwestendi, ringa ririwe dambudziko remadNA. Isusu sematare hatina chatinoramba zvinonge zvichibudikidza nekuwirirana kwamunenge muri kuita wamhangari newamhangarirwa. Chatinenge tichida isusu tinenge tichida kuti chokwadi chinge chibuda chiri chokwadi. Tofamba takadaro. Ndinoda kuti ndiziwe inini. Ukafamba nenini zvakanaka ndinokwanisika kuwa ndiri munhu anenge ari transparent panyaya yangu. Baba wa Prince waizani? Israel. Vakagara panzvimbo pamba ipapo kwemakore mangani? Baba vari vapenyu vakagara kwegore. Baba Israel Njerere akagara kwegore baba vari vapenyu. Baba vari vapenyu. Achizobvapo baba wazofa akazonogara kuti? Haana kwaakazonogara baba vafa. Baba vafa iye akabva atanga kurwara iye Israel wacho. Vakazofa pane makore mangani? Makore mangani handichaziva ishe wangu. Ngatida izvi. Mataura nenyaya yaPrince. Uyo Shelter uyo pakuberekwa kwaakaitwa wakaberekerwa kupi? Ina handizivi kuti akaberekerwa kupi. Ndakaona aberekwa nekuti ndanga ndisipo.
Asi baba wacho mai wacho vakanga vari muere musha imomo. Amai acho vanga vari mumusha. Vari musha imomo. Uyo wakauya iri nhumbu iri 8 months uyo wakaberekerwa musha imomo. Kufa kwakaita Israeri munhu akaiswa pabonde ndiani? Papa ndiye uyo akaiswa pabonde. Uyo. Nemhosva yamakamisa pabonde muchiziva kuti asiriwo musha imomo. Tanga tisati takuziva kuzikanwa. Ngamusati makuziva. Zvakanga zvo asi kakutaura pekuti panenge pane mafunga. Mirai tifambe tese. Imokwanisa ndataura nemunhu. Mirai. Mudondera sei. Unofamba nengu zvakanaka. Pane kutukana here? Ngatifambe zvakanaka. Kana mandiwinawo. Kana mawina madii? Mawina. Kana mawina dare madini? Waruku kufanira muchirodzerwa brand dzenyu. Ndine kuiwesa nyaya iyi. Chandiri kutaura ini ndiri kuti uyo baba wake waizi Israel. Wakauya mai wake akauya ne 8 months. Baba wake akafa nemakore mangani? Grade 6. Kubva panhumbu ine 8 months kusvika pagrade 6 wakanga wachigara kupi? Vakamboenda. Amai vacho vaiti vakaenda musha kwavandi vaidzoka ivo amai vacho vane pamiri. Asi isusu manje aienda onodzoka nepamiri oenda onodzoka zvokusvikira pakuti baba vangu inini vakandibereka inini vakashedza hanzvadzi dzangu ana Kefasi Njerere, ana Thomas Njerere, Filimoni Njerere, Hadison Njerere, Crispin Njerere kuti vagare mumba vaite dari. Israeri aingoti vakoma zvinhu zvinotadzwa asi handitauri. Ngatifambe tese mukawanze mastatements ndinorasika. Ndifambe zvichindijekera. Iye washandisa ndasvika kwari. Ndoda kuti zvatange zvandijekera kwamuri mimi. Israeri wakaroora mai vaPrince. Vaine nhumbu ine 8 months. Handitika. Imi makazozviziva rini kuti nhumbu ine 8 months? Vakauya here kana kuti? Ndakazozviziva ipapo. Baba vapopota vataura. Ndo pandakazviziva. Right. Baba wataura ndo pamakaenda kunozviziva. Right. Wakanga aberekwa here mwana? Mwana uyu anga asati aberekwa ndo pakabva dzingwa amai ake bvaenda. Wakanga asati aberekwa? Right. Uyu achizoberekwa chakazoita kuti vanhu vekwaNjerere mutorese birth certificate rekuti Njerere chinyi imi muchizoita asiriwo mushamudi. Aiwa. Pazvakataurika uyu azodzoka aberekwa naamai vake. Handiti baba panga pasisina. Isu vasikana tanga tisina simba guru kuna hanzvadzi. Takangonyarara tikati pamwe ari kuziva zvechokwadi kuti mwana wake. Ndobva tanyarara isusu. Asi mukuzofamba kwenguva tanyarara kudaro. Takaramba toinzwa nhaurwa yaichita sei ichitaurwa. Ndosaka tati tikateedza nhaurwa yemukutaurwa kwayo zvingatinetse ngatitezve DNA. Ngachida izvi aichakupai mukati. Noramba takangokuvhura nzeve muchindoenda kuvhura nzeve tichienda. Mozoti mwopinda because chatikapedza kutozopindawo. Ndoda kuti ndijekerwe ndichifamba nemwimwe. Kuya kwakaita mai Prince wakauya vaine nhumbu yaPrince ine 8 months. Ari munhu wokuti akauya unogara nababa Prince wobva abuda wobva aenda uya ane nhumbu. Zvichireva kuti vana ava vari vairi havasiriwo musha mwaNjerere. Nhasi uno asiwa nezvitupa zvokwaNjerere. Mwane mumwe wandinoziva kuti haana chitupa akataura kuti haana chitupa kana ainacho akangondinyeperera. Mukomana uyu akanditi haana chitupa. Haana chitupa? Handisati ndatora chitupa rake. Asi birth certificate rekuti Njerere unaro? Birth certificate handizivi kana ainaro. Wazitoda kuziva kanga ichakuda zvabereki. Pangawe iri nyaya ngatisawenga munhu ngatiwenge nyaya. Birth handina kuziva ishe wangu. Mira henyu. Kana iri nyaya ngatiwenge nyaya kwete kuwenga munhu kana hunhu hwemunhu. Ndokuti tiparure nyaya. Kana aine maproblems ainawo ngatitarise pamaproblems ainawo asi ari wedzinza renyu. Togadzirisa maproblems ainawo kuti aite mwana kwaye. Murasopazwisisa. Nekuti ipo baba tikaende kofamba nenyaya tichifamba tichipinda mukati umuka umu. Mushe une mheni dzichapenyo. Pari kundinetsa ini ngepekuti mwana uyu mai ake akauya ne 8 months. Mwana uyu auya mai ake ane 8 months. Mai wobva waenda. Ozoya futi ane nhumbu yani yaSheltown. Vakachizoya vamubereka. Baba wacho achibvaende koyamwira achibvaende komutoresa birth certificate rekuti Prince Njerere. Handitika.
right watoresa birth certificate rekuti njerere imimi wokama muri kuzviziva kuti zveshuwa mwana wako iri nhumbu nhasiro Israel wobva aende kofa wobva mwaende komutuyayo mubhandiripo gara pabondopo zita raIsrael takaramba isusu takaramba tera mirai imwimwe ndichakupai mukana mirai munopatara mari yedarere mutauri ndozvinonga zviripo mirai taure nemunhu wangu ndichakupai nguva Ozi ndirasoziva kuti ana njere mwakagogodera mweso masi munondiguta mwese ubva kuti sera mwagara zvakanaka ndichakudaidzai ndikungofamba nemuwani imi mobva mwaende kwamugadzika pabonde wauya uri weIsrael wauya ari weIsrael makanga musiri pere panhamo yaIsrael panhamo yehanzvadzi yangu ndakanga ndiripo pakagwewa nhumbi makanga muri pere pakagwewa nhumbi dzake ndakanga ndabuda ndakanga ndakurwara inini ndanga ndisina kukutaurirai ndinogara ndichingorwara kubva udiki hwangu nhumbi dzinoti munhu akafa dzinogwewa after how long chakagova chifumi chamangwana acho mamatobuda matemo angowiga aiwa ndakabva ndaenda kumba dzimba baba vangu vakamupa pamwe paigara atete vangu atsvaka murume ini isusu kwakanga kwakavaka baba vangu ndokwandakadzokera kunorara asi munda umwe chete iwo zvakanaka itete njerere ndichasangana nemwi pamberi ndosimudzai uyo prince imboturai mafemu Ndinoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Ndinoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Zvese zvandichataura zvichava chokwadi. Zvese zvandichataura zvichava zviri chokwadi. Tataura chokwadi pamberi paMwari. Ndinoda chokwadi pamberi paMwari. Yarai pasi munaso kutsanangura kuti mukuru nofungidzirwa zuva njerere kupikisa nekubvumira pane zvataurwa nditete Ndinoda kutanga kubvunza pamuri muchizovabvunzawo. Ndiri kuda kutombobvunza because ndine zvinhu zvandibata ma 1 2 3 things ekuti inini ndakauya iri nhumbo ine 8 months handizvizivi because ndakanga ndisipo 1 2 ndakazozvarirwa hamene kwandakazvarirwa kangu kuChina kangu kuAsia ndakauya ndaine mwedzi mingani mumusha mwanjerere. Ndoda kuti anditaurire ipapo totangira ipapo tichidini tichichifamba tese zvakadini zvakanaka. Handisi kuzvimanikidza kuti ndiwe ndiri mwana wamwanjerere asi ndine zvendoda kubvunza kusvika tisvike nhasi. Ndoda kuti andianzewo kuti zvandakazvarirwa kuMozambique kana kuChina kana kuAsia ndakauya ndaine mwedzi mingani. Ndakauya ndaine mwedzi mingani mumusha mwanjerere. apo pari kutaurwa nyaya turai mapepa mupopana mamarapa Ndabvunza kuti ndoda kuanza kuti ndakauya ndaine mwedzi mingani kana ndaine makore mangani mumusha mwanjerere kubva kuAsia kwandakazvarirwa. vana tete vekwanjerere pane mubvunzo wabvunzwawo wekuti mwana yakauya mubvunzo iyoyo wakanaka chaizvo she wangu asi zvandiri kungotaura ndezvekuti anoziva mwedzi yaakadzoka ndaine mwana wake ndimai vake inini ndanga ndiri kumusha kwangu uko kwandakange ndakaroorwawo. Ehe anoziva izvozvo sekuti wamboti handizivi because ndakanga ndisipo kuzi ndakauya ndine 8 months iye zvakare hapana anoziva kuti wakazoiwa nemwedzi mingani because hanzi mai venyu havapo furirai mberi. Right, ndoda kubvunza kuti hanzvadzi yawo yanga iri benzere wepfungwa kana kuti wanga asingaoni kana kuti wanga akanyengerwa mukadzi uyezve paivata pakanyenga mwenezi Constance Margaret ava vakanga varipo iravo vakanga varipo wairidza makosho vanhu hanzvadzi yawo iri pamusoro pemukadzi yeyi aridza makosho kuti azoziva kuti inini handisi munhu mwana wamwanjerere. Why? Nhasi uno ndine evidence. Israel wanga asi mwana munhu wanga asi munhu wakapusa. Ndine proof of evidence. Ndakazvarwa 20 September 1983. Ndikatoswa birth certificate ndine 6 months yekuzvarwa. Ndizvo ndoda kubvunza kuti wanga ari mupengo ere munhu weIsrael. Nditarisire madate akatorwa birth iro.
kuti ndegore ripi. Ndazwa mambo wangu. Taura henyu. Pane ndoda kuti ambotarisa kuti birthday rakatorwa gore ripi. Gore rakatorwa birthday. Rakatorwa zviri pastem. Zviri kuti 2 March 2023. Tarisai kuzasi. Kuzasi rito negore racho kuzasi. Gore rawakaberekwa. Noti gore ndakaberekwa. 17 April 1984. Ndo pakatorwa birthday. Pane date of pane birth of entry yapo. Ndo pane date racho. Ndo pakatorwa birthday rangu iyoyo. Saka anichazivi kuti Israel wanga ari mupengo here. Because apa nana 6 months ndazvarwa. Okay. Nana 6 months. Anichazivi kuti Israel wanga ari mupengo here kana kuti wakanyengerwa mukadzi. Kana kuti wakangongozvi uri ngomwewa uzvari zvinhu zvakangowepo izvi matsengera mukati. Anichazivi. Ngawandipindure. Alright, land yavari kutaura. Land yavari kutaura kuti land yavari kutaura. Chibata wakanga asina land. Baba wavo vakanga vasina land. Land yanga iri yamukoma wavo. Umbowo ndinawo. Umbowo kwete wokutaura nemuromo. Kukura musoro hakusi kuziva. Kukura musoro hakusi kuziva. Umbowo ndinewo mapepa. Zvekuti ndikabudisa proof of evidence yangu. Chibata wanga asina munda, wanga asina land. Pakudedzwa nemukoma wake achigara Harare kuzouya pakupuwa pekugara. Ndi Sweden. Sweden ndokupa baba wangu inini mapepa emunda. Ava ari panapa. Handina kuenda kotenga kana kuti ndiri kudini. Umbowo ndinawo. Zvinhu zvendiri kutaura ndine zvinhu zvine umbowo. Inobuda zvakanaka. Usati hasha. Kutaura zvinhu zvine umbowo. Right, iri Samoni rakasamoni asina kupesa kubhadhara mari yekutenga land yone. Iri Samoni raSwiti. Kutaura zvinhu zvine umbowo. Samoniri case number 88 of 1971. Sweet Njerere, Crowhead Ndidzere, panga paina Chief Zimunya's office. Wakaisa signature yao yakaitwa musi wa 16 1971. Tembiri kuti amtali. Then sketch diagram ye sketch map yakaenda kutorwa by Morgan. Farmer's name Sweet Njerere, Crodzere, date 24/5/1970. Achibva papo paine diagram length width nei ichiende kozi under Chief Zimunya headman Dzere district yaMtali yakaitwa date musi wa 20 of 12 1970. I agree that the above statement is correct. Signed Sweet Njerere, date 22 of 12 of 1970. Ndizvere zvendaerenga. Mubvunzo wangu inini unoti mubvunzo wangu inini unoti stendi yakazi Maria Njerere yakabuda rini? Alright.
Ishe ndofunga tine nyaya yandakambopinda nasabhukudzere akapupura ega nemuromo wavo kuti mutero uri kuterwa uku ukazi Israel hemiri njerere. Saka rimwe zita iri riri kubva kupi? Ameno handichazivi, ndakuda kutobvunzawo. Because sabhukudzere varipo, handisi kutaura zvinhu zvemusina kunzwawo kana nemi. Umbo hwakapupura ega nemuromo wavo. Ndapedza Ishe. Sabhuku mwakuyepi? Urutaura ngezvenyu haasi kutaura kuti taura iba. Taura henyu basi sabhuku, ndichakupai nguva. Inini munhu wakangwara. Right. Ngatipambei. Ndinetarisire kuti ndapataura ndichitizvo kana paine nhuna dziri mufamily zvichabuda. Ngatisare nenhuna dzemufamily. Ngatitaure nechinangwa chiripo. Kusaziva vanatete vekwanjerere. Umbo huri kubudiswa nemwana uyu maunzwa. Huri kuratidza kuti birth certificate ngera 84 umbongo wa 1970. Huri pamusoro pachifizimunya vakanga variko pama 1970s ikoko. Paina sabhukudzere akanga aripo awo mwana mudiki awo akazopinda wamanje manje hawana umbo hwacho kana vainawo vanenge vainawo zvavo. Ndo umbo hwabudisa. Munoti kudii nawo? 1971 hanzvadzi yangu anonzi Israel njerere haana kumbouya kuno. Munhu akatanga kuuya naIsrael njerere kuno ndini ndakauya nana baba vachizouya vachizovaka pamushapa. Israeri auya gota ndakatanga kuuya nanzvadzi yangu Israel njerere ndakauya naye 1978. Ndakauya nanzvadzi yangu inini chizomuratidza pamushapa 1978. Elena ari mucheche mwana wangu musikana mukuru. 1978. Mapepa aseveta ngekunyepa. Aiwa, ndikuda kuti ndiri kuenda mberi nayo. Pamapepa aya Israel haana kupiwa mapepa aya nababa mukuru vangu inini vaswiti. Baba mukuru vangu takauya pamushapa, baba mukuru vangu vafa. Sabhuku aripo uyo anogona kundipupurira. Baba mukuru vangu vakanga vakafa. Munhu akasiwa mapepa akatosirwa mapepa aya nababa mukuru switi. Nditete vangu inini vatsvaka muromo. Zvichireva kuti tete vangu inatsvaka muromo vakatobirwa futi nevava mapepa iwayo. Sabhuku mushe wangu ndiregerereni apa ndiri kutaura chokwadi sikutaurira manyepo. Takauya pamushapa kana venharaunda vanozviziva. Takauya baba vangu vakauya kuzobata maoko vakanditi inini ndiuye navo kumusha ndikavati ndiri kurwara ndakanyara kuvataurira kuti mazuva angu inini akunokwana. Baba vangu vakauya vega ini ndakaramba kuuya kumusha. Baba vangu vakasvikochema mukoma wavo vakaviga mukoma wavo vakadzoka kuHarare vakagara. Baba vangu vazodzoka vatora pensheni yavo vakauya kuna sabhuku ava vachitsvaga stand. Baba vachitsvaga stand yavo sabhuku ava matauriro avanoita kana baba vangu matauriro avakatiita vakati sabhuku akanditi handichakupi pamwe pekugara inosi chibata woye chirega ndikupe pemukoma wako apa ugare nahanzvadzi yako tsvaka muromo. Wakapinda pasabhuku rina. Vanga vasipo kwanga kuna gutu kunuwa. Ehe, John gutu kunuwa. John. Pabhethi rakatorerwa mwana uyu. She wangu mirai ndikutsanangurire ipapo. Panonditi batei, panonditi rwadzei. Vanhu vari panava hanzvadzi yangu Israel akawiwa nayo kuHarare. Taenda kunomutora atorwa nemuzukuru mwana wedu isu anonzi Elson. Atora Israel pano kumuisa kuHarare. Takamutora Israel uyu nevana vadiki. Vana vanga vari vadiki. Shelter angabereka Shelter na Olivia. Uyu mukomana uyu akasara. Ndobati aenda navo kuHarare kuti baba wacho vanorapwa. Tichisvika kuHarare takapedza 1 week. Tapedza 1 week amai vedu vari kuHarare uku vanga varipo vanonzi Defin Zwayo. Watapedza 1 week mukadzi uyu akati ndakuenda kumusha inini ndakasiya mwana wangu
ko urwere urega titore mwana amire zvake chikoro tigomudzosera gore rinouya kureva mukomana uyu. Mukadzi uyu aramba mukadzi uyu kuuya kuzochengeta hanzvadzi yangu Israeri. Akabva auya kuHarare, akabva auya kuno kumusha. Asvika kuno kumusha, isusu takasara kuHarare kuti tichengeta murume anonzi Thomas, murume womukadzi uyu anova ndiye munin'ina waIsraeri. Aiti kana akuenda kubasa kuseni anosiya agadzira zvese, ageza, apedza ozoenda kubasa. Asi nyaurwa yakazoitika ndeyekuti taona kuti urwere hwakura, Israeri uya akukumbira kuti ndiendesewo kumusha. Handiti takatora futi Elson uya ndokumuisa mumotikari, asi inini handina kuzopinda mumotikari. Vakapinda kanga varipo vachataura, kanga varimo mumotikari apo. Vakabva vapinda vakasvikaona amai Prince ava, amai vemwana uyu vari paPollington post office, vakamira ipapo nevamwe vanhu vakamira vakapenda muromo vakachena. Uya achitandadza ari mumotikari. Ndobva mwana amira akati gogo ndauya naambuya. Ndobva mwana amutsa motikari, ndobva auya kumusha, ndobva tasvikovasiya pamba apa. Ndobva kwauya mukoma Siriro baba vavo Kei, ndobva vakasvikorara imomo vachichengeta, vakafawo zvavo. Ndobva vakasvikorara vachichengeta nevamwewo vakanga varipo. Hamene kuti makazoraramo here, hamuna kuraramo, baba vatsitsi ndovakarara. Ndobva vapedza, tapedza kudaro akaswera musi iwoyo 1 zuva ramangwana racho iro ndobva afa. Ndobva tadzoka kuno kuzomuchema. Patinoda kupinda isusu ngepekuti muridzi westand ndiani? Muridzi westand akatanga muzvina stand ndibaba mukuru vangu vanonzi vaSweet. Yeah. Vakaipiwa nani stand? Vakaipiwa vakaenda kwaSabhuku watiri kutaura iyeye. Ndiye asiri here dzero anokuanga. Mimi mbuya muchibva muground ana musamona ba muchibuda muground. Musuduruka imbishana. Musuduruka makonzeresa confusion. Dati sudurukai. Rasa munya yangu mbuya. Sudurukai. Mbotera mira imbishana ndichakupa yamukana. Kana paina ride Sabhuku akapa baba vangu stand. Ndiyo wandiri kuda kutsanangura kuwa ndisiri kuda wandiri kutaura kuti ainzi John Zero here kana kuti John Gutu kunuhwa here. Ipapapo ndiye Sabhuku akapa baba vangu stand. Asi vachitotaurwa kunzi tokupa pemukoma wako Sweet, atingakutsvagire pamwe iye Sweet akafa. Pana hanzvadzi yako tsvaka muromo atete vangu Filipa inini. Pandiri kudai nini ambuya ndepekuti muri kuti mimi stand yakatengwa na Sweet kuti yakapiwa Sweet kubva kuna Sabhuku. Aiwa. Ipapo apa ndidi kutaura zvekunyepa, handinyatsokupaziva, asi chandoziva ndechekuti azofa Sweet yakazosiyiwa. Ichi baba wangu achizoiwana. Haana kusirwa mapepa, anga asiko. Imi muri kutozviona mega kuti akanga asiko, anga asina kuzvarwa. Yes, andida kuti akasirwa. Handina kuti akasirwa. Ndati mapepa aya kufunga kwangu kuti baba mukuru vangu vaSweet vakafa, atete vangu vatsvaka muromo varipo. Saka ati mapepa aya kuziva kwangu akasirwa atete vangu. Kuziva kwangu inini nekuti uyu akanga asiko futi. Iye Israeri wacho anga asiripo pamusha panapa. Nekuti Israeri wacho ini ndakazouya naye inini ndakuya kuzomuratidza kuno kumusha. Mapepa akabuda sei? Uyu ine anotoziva kuti mapepa aya akabuda kubuda kwawo, inini ndotoziva kuti vakababa. Ndiri kuda inini ngechekuda izvi. Ndoda kuti ndifambe nemimi zvakanaka. Nyaya ingaita sekunganya dika asi nyaya huru. Toda kuti tirodzane pfungwa. Saka ndataura kuti kana pane zviri kuitika mufamily menyu ngezvenyu, ndoda kuti nitarisane nenyaya iyi. Pandakatarisana napo imi mataura kuti Sweet akapiwa kubva kuna Sabhuku, amuchazivi kuti ndi Sabhuku ani? Handichazivi ndi Sabhuku ani, kana ari chipa. Sweet wakafa gore ripi? Ani? Sweet. Baba mukuru wangu Sweet handizivi kuti wakafa gore ripi. Vachienda kofa stand yakasara iri mumaoko mani? Vachienda kunofa vakasiya paine mudzimai wavo nemwana wavo musikana wandakataura musi uya ainzi Chipo wacho akafa futi. Ane mwana ikumbira kuzouya kuzovaka pamba ipapa wataiti uya wake. Vachibva ivavo pakazoende kouyani? Pakanga patori naatete vangu kudhara, vachibva ivavo pakabva pauya baba vangu. Baba wenyu? Baba imimi naIsraeri muri chine chi? Inini naIsraeri tiri hanzvadzi nahanzvadzi, takasiyirana mukaka. Mudumbu rimwe chete takasiyirana mukaka. Makasiyirana mukaka? Right. Sweet wakubva mukati mweupenyu hwake achisvikira pakuroora, achisvikira pakufa, stand yake iri kupi? Iye kuno kumusha. Stand yake iri kupi? Ndiye kuno kumusha, kuziva kwangu ini ndo stand iyo yatiri kugara isusu. Ndo stand yemuruga, ndo stand yake? Asi vana vake mhuri yake yakasiya kuHarare vaigara nababa vangu inini. Nditaura nezvaIsraeri. Israeri pane kwaakawana stand
achitaura kuti baba ndawana stand asi handisati ndaane mari yekuvaka. Baba vakamuti chimira uri pano kusvikira wawana mari yekuvaka wenda. Handizive kuti iri kupi, inenge iri kwagomba komba. Chinangwa chaitaura baba kuti chimira kuwaka inga uri panapa chachiri chii. Aiwa, vakamuti kana akati handina mari yezvinezvi. Vakati kana usina mari uchitsvaga mari unogara pano kusvikira wasumuka waenda, nekuti iwewe nemukadzi wako handisi kukudai pano. Baba vangu vakataura tichizvinzwa. Izwai zvemhaiyo. Kana baba warutaura kuti iwewe nemukadzi wako handisi kuda panapa woti garai panapa zvinoita. Aiwa, anga akumbira. Ndozvandikutaura kuti paakakumbira kuti baba handisati ndaane mari yekuvaka pangu. Ndokumbirawo ndimbofanira kugara. Wakagara makore mangani ari pana baba? Makore ndiwo handisiri kuziva asi haana kudarika kuti ndingati 5 years dzakapera. Apa mwambuti wakagara gore rimwe. Aiwa, baba vasati vafa. Ndinga ndataura wati kuti baba vasati vafa kusvika baba vafa akagara gore rimwe. Chiri kuitika ngechekuda izvi. Tingamhanya kuenda kwese kwatiri kuenda. Pane dambudziko 1 chete. Dambudziko riripo ngerekuti muri unyatsoziva kuti mhuri iyi imhuri yenyu. Mira izvi. Mira izvi. Musaita hasha bambuya. Mukaita hasha munodonha. Aiwa, handiite hasha ndokuteererai. Nekuti kana ndauya pano ndoda kuti munodonha. Handi kuti ndokudzingai basi kuti munodonha. Aiwa, handidonha. Mwati mune BP ka. Hatisi kuda kuti mukwire BP ba. Toda kuti taure nyaya chimiro chazvairi. Vana ava iropa renyawo. Muri kuramba? Muzondirambira ndataura. Iropa renyu vana. Asi nokuda kwekuti zvakaitika izvozvo mwako waramba nhasi. Kwete ishe wangu. Ambuya. Ambuya. Musaita hasha. Pemunotaura paipa handiti anonyarara. Chinyararawo akutaura. Unoziva zvinoitika pane kuti mumwe munhu achitaura mwachigura kuti kanganwa zvorutaura terere zvangu. Nenda ndikanganu. Ndimwandisira munotangira ipo. Kusvikira tapinda mugwara rimwero. Vana ava iropa renyu. Zviri ropa renyu. Pane maproblems akaitika kana kuti ari kuitika. Mako wamhiza semuri. Uyu history dzake todziziva kukura kwake. Hatikwanisi kunga tichitaura nezvadzo. Zvinhu zvinoitika mukati mwekukura. Mwana unochinja unhu hwake. Kune vana vakakura vari ma-street kid. Achirara mu-street. Kwakusvikira pakoita hwindi. Nhasi unorudhiraivha mabhazi. Ndo makurira akaita. Kune mwana waenda kusvika achindovhure madhoana achindodye sadza. Achivhure madhoana achindodye sadza. Achindokura kusvikira mwana ena wata umwe munhu mukati mweupenyu hwake. Situation inokulidha kupinda pane zvimwe zvinhu zvosingafarwi kuti upinde. Asi kana paine problem inenge iri kuitika pakati penyu imimi nemhuri inenge yakadaro. Otherwise ine magadzirirwo inoitwa. Tichinge tichitarisa mukati mwekurarama. Harisiri dambudziko revana vabadzi. Zviri kuitika mumafamilies akawanda. Vana vachinge vasara dziri nherera. Zveshuwa munenge muri chikorobho chenyika. Munoite nhau yebenzi. Wade kuisa tsvina unoisa, wade kuisa banana unoisa, wade kuisa ndoo yake unoisa imomo. Asi zvatinenge tiri kuita tinenge tiri kokanganwa kuti vari pasi zvavanenge vari kufunga tiri wapenyu zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Ndichende kotarisa inini chimiro chiri paground chiri kuti kana iri hondo yekutengeswa kwemastands. Taura iri hondo yekutengeswa kwemastands. Handiti? Ndinetarisire kuti yo prince yo madays akauya chimangarwa nyaya pakutanga. Wakanditaura kuti waindobhechina fuyo uri kuenda kotora tsamba yemuchato yama yako iripi? Tsamba muchato yakarasi. Baba kwana mai yako akachata. Vakachata chapter 37. Waizi chapter 37. Kwezi nandutonga nemanyepo. Ndakamisa muno. Akati ndiri kuenda kotora tsamba yemuchato. Ndofunga ndakakutaura musuya. Ndikati wakanga ari kuya musiri kuchauya. Ndikazotumira shoko kuna okenjerere. Kutaura wamwe wako kuti prince ndakamuona uri kuya. Right, 1 panodanana vanhu munenge musiripo. DNA yatirambidzi. Asi chinhu chemunofarwa kuziva ngechekuti achienda kotorwa DNA unotorwa nani? Muri kwanjerere tiripo. Ndiani wekwanjerere? Tikisa moko wako. Munozviziva sei kuti ngewekwanjerere yasa wekwanjerere?
kuzviziva ndinozviziva nekuti vamwe vanobva vatotaura zvemanjerere. Muri kuziva zvandiri kureva, handingadutsa hangu zvakawanda. Vhuru rinobva rasumuka, tinoziva kuti ndinjerere, anomira achitorwa navo. Yemunofarwa kuziva ngechekudai nyaya DNA ndakabva kuita manje yekwazunga iyi ichende kozi ana maya ngauya atonge ari kungori zvimwe tiri kutamba yaimbotonga unyaza yai kuno kumugaro ichende kozi umwe neasiri wemwazunga ba wanga ane 75 years vakwenda anhu 3 iye wacho kwakobatwa ringe wemwazunga umwe bva vari kwetasi wemwazunga nyanzi madini hapana munhu anoziva kuti ndiriwe dzinza rakati ndiri mwana wekwanjerere kana ndiri mwana wekwachigodora because pezvakanga zvichiitika wakanga usiripo. Handikurambidzei kuenda kumadn zviri kwamuri imimi. Saka ndiri kunyatsobvunzisisa kuti imimi mune umbo hwakanyatsokwana here kuti vamwe vese ngevakwanjerere uyu handiye usiri wekwanjerere bani hanzvadzi yake. Muna hombo iwo batereke taura tizwewo wangorusudze moko kuti ishe wangu tete vangu havane hudyire ane hutsinye hwenyoka inoruma chesingadyi ava 1 2 ndoda kubvunza kuti ivo mutorwa wapinda mumusha mubva ndiripo wazvarwa zvemunoziva makumupa zita risiri remumusha mai risiri rekumusha kwababa wake right mazvazive nyofa muzvinyarara maizviziva kuti munhu wakauya atori nhumbu yanga yatokura mazinyarara right mazvazive nyofa hamuna kusimudza nyaya yenyu maisekerera muchiemberera muchiti mwana wedu right mukadzi wacho wofa hamuna kuitaura Israeli kwabvunza kuti hazvoziva yakafa gore ripi 1997 now atenda 26 years ari pasi mukadzi wake pamwe rari kuti huri rake 2002 ratenda 20 years apasi havaenda kutaura nyaya dzese idzodzo right. Kune musikana ari pakati pedu akashayika ishe wangu pamwe ndiwo ari kuti ndiwo wavo handizive here kuti ndingaenda here kotora munhu ari kuzvifambira kana chimuti kuti auye adye pfuma yemwana wanzvadzi yangu. Tobva ipapo uyu hasi mwana wemumusha mwanjerere asi akamuremedza uyu uri kutadza kusasana nemurume wake zvaanoda uri kutadza kusimudza gombo pano nekoko nemurume wake mumba make nenyaya yekuti ari kuvachengeresa mwana wehanzvadzi yavo. Uyu wakapiwa vana vadiki vaine 5 months ari mapremature muri kupanzisa ishangu akapiwa asi ivo vahanzvadza hama dzacho dziripo dzakadini kutora vana vavo nasoona kuti vana vakura true stand vane hutsinye ava vane hutsinye inyoka inoruma chaisingadyi. Sabhuku ndauya pemuri manje munogona here kudedera padhuze kudedera padhuze titaure tese yaiti hanyeka yembeke mwana akazingane mberi kwako nekumasure Sabhuku ndandichakubvunzai pano nyaya iri panapa ini ndoda kuti nditaurirwe chokwadi pari nhasi isatadhi ndichagona kufonera mai nehaka vanditarisirawo marisiti bhuku kana achiri kwekurwa district council akanga achibhadharwa panguva yakanga iri kurarama Israeli wenenge chidofamba neumbo hwechokwadi. Munhu akanga ari kubata mutero waibhadhara mutero Israeli achiri kurarama ndiani?
ndiThomas Babatsitsi Thomas akanga ari ugarepi? payadhi yasuwita Wachigara vese here naIsraeri? ndiyo yaindogara. Waigara dzimba dzimwe chete dzere? Iwo ngepadzasi pababa aPirinzi apa pababa aTsitsi. Apo saka pari kunetsa apa ngepapi? Apa ngepababa aPirinzi here kana ngepaThomas? Pababa aPirinzi. Ngepababa aPirinzi. Zvichireva kuti uyu waibhadhara pake dzimba dzakanga dziri mbiri, kuti Thomas une musha wake, uyu Israeri une musha wake. Handiti? Saka Thomas waibhadhara mitero yemisha miviri. Ndakambobvunza vakati ngekuti paimbogara maroja ndiroti Pemakauya panapa paya tichinetsana nenyaya yemunhu wakabhadhare $500 yekupinda mubhuku, nchitidzoserai munhu $450 yake, mutore $50 yenyu imimi yekupinda mubhuku. Makati munhu akanga ari kubhadhara mitero ipapo ndiani? wakanga ari kubhadhara ndiThomas wateere kufa. Mauchinjire budzira kunge makasi. Waya uyu baba aPirinzi anga asikabhadhara. Chandiri kuziva inini ndakafanana nenzou, handikanganwi. Kundibvunza nyaya ndakasotanga mutonga ndichavhura dare, kandi nyaya nhingo wakaitonga sei ndinokutsanangurira. Handimbotarisi mubhuku kana kupi. Kana kwendinodaidzwa kwamambo rofuka tinosenda tese kana kukoti handimbovhuri bhuku. Musoro wangu itori bhuku rakatozvimirira. Chokwadi. Petakataura nezvenyaya iyoyo pano, makataura imimi muchiti izvo, munhu andabvunza nenyaya yemutero, mukati ari kubhadhara, waibhadhara mutero panzvimbo iyi ndiIsraeri. Ndikataura inini ndichiti izvozvizvi zita riri mubhuku menyu ndiani kumutero, mukati ngeraIsraeri. Ndikati sabhuku endai munobvisa zita raIsraeri nekuti wakafa. Vanhu vanodya nepamusana pezita remunhu wakafa. Endai moisa zita remwana Prince mupenyu aripo. Handizvo zvandakataura here pano. Thomas ndiye wendinaye ngekuti ndiye waindobhadhara kana this time hapana wakabhadhara. Ndichitonga nyaya musazokanganwa pamasabhuku, munotungamirira vanhu. Ndaitaura nezita raThomas kuti isai bvisai zita raThomas muise zita raPrince. Prince wakanga ari mwana waThomas here? Handichazivi, handi mwana waThomas. Saka ndaizoti bvisai zita raThomas muise raPrince sei? Ndakataura kuti bvisai zita raIsraeri nekuti Israeri wakafa. Munharaunda muno mune system yevanhu vari kunyoresa vanhu wakafa, wachitambira zvinhu zvevanhu wakafa, vamwana vachishayiwa kutambira. Saka zita remunhu wakafa ngaribve pamutero, munyore zita remunhu mupenyu ari kuchengete nzvimbo iyoyo. Endai moisa zita raPrince. Nyaya yakatombonetsa mudare, mirai nyimbuya. Nyaya yakanetsa muno. Mukasvikira pakuti taura kuti imimi hanzvanzi dzababa